Anga nani? Gara department yakasiyana. Ini gara department kwa ini. Gara department. Saka department dziko nani kokona ndakabva department dziko nani ndakabva department dziko nani ndakabva kuziva. Saka group raigara ku department apo ndakabva ku department apo ndakabva ku Zimbabwe. Ipo ndakaya ndizwa kuti kuzimwabva kumusha uyu mambomono ikatanya tichanadini haina nambo zvete nambomona papa iri munhu angabva ku B kuenda futi ku A akaenda kushandira mamovha ndiye akaenda kushandira Thomas Mann ndiye akandifundisa zvakamutinzi wose zvinandandandisi waibva wazofona kuti munhu uye haasi kuonekaba sewanzvati neushamwari neukama Yobva pakadaro manje hamba ichiende kotsvaga kuti takabata nemazimbabwe ndikazamba ichiende kotsvaga munhu pakuenda nemotikari pane munhu wakaita forontani vati pamota vataenda nemota iyo kwaondotsvaga ita takatogara mota pande so pane waruzi vanonga warota waruzi kuuzini kunyonga kwakafa wakafira uku saka hambaipo vataenda ipi kotsvaga ikoko kwautidzoka wakutsvaga kutaenda kuyovatatoshaya kwautidzoka nazobva ikoko ndabva ukunanda ndagara zvipadizviyo kwauzondienda kumba kwakuenda kuzonobata wachi maakusenga sezvainge ihanai vanhu kutokuziva kunzvaidira vachakuziva ndinawo itokuziva asi vatori nesoziva ngawati kumwe vakomana wakawanda vakomana wanani ndiwa nesoziva wanga waigara pamusoro imama angari pagiraundi aiziya akaonekana nemunhu utoziva kuti ndiye umwe wauya sematauro makaita kuti timbodinyorerei Amos Tapatapa ndiyo iwo ndiwa mwene munhu ndiwo akaonekwa akakuoneka achitiji kwakungoriwo kuseni inoita tiri pabasa tatatotanga basa mapasipoti yaipera saka mukomana wakanguva yamakuseni ubatoti muningina ndomutuko muningina ndikonodhinzira chi pasipoti ndakaya zvakanaka mukoma ndobva atobuda angobuda zvirubva pana kusvika panze pebhika ndobva atobhika gara muningina ndasiyachi ndasiya dhuku yataura dhuko matore batotodzidzi rake batobuda paya kubva ipapo zuva rakaduka zuva rakwaduka ndikotaka zvatara kumufonera kuti aiziva kuti munhu akaenda kugodha kuma66 anofanira kunge atipa saka kuma6 koko munhu haana kuto ndifunga kuti atakangowanda pakamba redu raingoshandira payadhi ichii saka tatara kumufonera foni yairhinga but yanga isingadai kusvika kwakawedza mangwana makuseni yakabva yaramba kuzoita sei foni kudairwa saka yaramba kudairwa isakafunga kuti aida munhu zvaenda kubhodha pane access yekuti anogona kubva angoenda kupi kumusha saka mukomana wepamaenda kumusha sekuti chi anga atosvika kubhodha munhu kuti pamwe waiti kana asvika kubhodha obva ngoti ndakuenda uku saka tangogara tangoti apa muna bva angoenda kumba zvasina kuti sofa tagara 2 weeks ndopakazodzeka bhozi dzaenda kupi dzauya kuno kumusha waya kuno kuti patakaudza tine kudambudziko rekuti nyatutu yakabva panapa itaura nyaya yekuti chi ndikuenda kubhodha kuita passport kana ana kuti wayavakati ine nsokumba kwacho kwanzi hakuna saka todi saka bwedzi tainadzo wangona mapasipoti anga ari valid ndipo wakatanga kuti ngatitange kupi kulisi richard akupetersburg titaisa mamochari maybe akaita accident akaiswa mochari asina zozikana kuti zvakamira sei from there takatuma nyatsaga nyaya dzakaimwe akaenda ikoko aitaisa mochari kubva petersburg kulisi richard kusvika kumesini akati mese ndafamba munhama musina zvinhu zvakadaro munhu hakuna munhu akadaro ndiwo mukuru ndakazoita zviro nemaziro wasofiyani saba waka ndikubara chikambi ndakataura ndisotakauzoti ndandisiwo takazobva tiri kumba ndini ndakabva tiri kumba ndi Big boy. ndi mfakosi
uri before ngakosini Sulaiman, you use for people forward. Wait for people forward. Na uyangu ya kamera ya mso katanganya yakenda kwa pasa Oman, special Oman. Sipa kutunga pale kwa kitabu hapo pana hizo kama ndo akadini wakatanga sasa. Sikuru nyatuti ndiri mzukuru wana sikuru nyatuti. Saka papa ini zitara mkomo wangu. Saka ipo hapo nakabvunza nikati mtu kumbura kubvunza. Kana mhepo yengozi chibuda inobudira kupi kweziyo kumana ndo wangu chidini wana sekuru papa ni mwana kwa nyatotanga budiwa asingatoziwo ndo pandakakanganisa saka zvadaro ndikabva ndapindura yazi iwo unofunga kudii ngofunga ngoziya zvipi ndikati ai ndaifungidzira kuti mhepo inobudira kupi unoona wakakanganisa maoko saka wazvisa kwabva ngondishuadani kubva ndatangoino ndikati mhepo iyo unofanira kuuya kuti chini une vanhu vacho wakakanganisa saka kubva mazuva achiwo yayo ndakatangosana nematsaona akawanda ini ndikadoshanda hapana chinofamba mari yangu inongoparara ndodai matsaona tinyeperwa nyaya dzakasiyana siyana ndogara ndiri mumatara saka zvadaro ndopakazoiwa nasekuru nyatotanga vanhu vanoshanda naye nasabhuku wedu nyaya dzekwazozvipera shuwa ndo ndikadoshanda mari ndinobata asi hapana chinodima chinooneka dzimwe nyaya dzakawanda saka wakazoita muzaya nyaya irikiitika mukoma kuti nyaya dzemukati penyaya iyi mazuva aya nyaya dzako iwe wakabvura ungoitenesa wakati uchipupura wega kuti mukomana wangu unonga pasiri munyaya saka mhepo iyoyo inogona yakakubata shuwa ndakagara nguva refu vanhu vazhinji vachingondikanzira nenyaya iyoyo saka ndakazoita kuchechi ndopa ndakazoti shamwari iyo nyaya yonayo ine bhuri remunhu akadini aparara uipewo rinoparedzera chipo chavo saka nasekuru kuti gore rapera pakabuda nyaya vakauya panyanjese vapanjesera shure kuna nasekuru pane sekuru vakazouya kuti muswa 28 December aka muzaya sekuru akauya sobope muzaya ndati ndiuye pauri nditaure kuti nhau iyi yawakataura iya inogona ngere rudini kukanganisa matambudziko kusangana nawo saka nhau iripo unofanira kupupura kuti andonyeri ndakasangana nasekuru Brenda futi achitaura nhau iyoyo tovaendairori atingondidzidziso chi nemuzukuru inini kujoni ndandisiya asi ndakakanganisa nekutaura kwandakaita ndatambira mhepo iyoyo saka ndakazoita kuchechi ungofanira kuendaona nasekuru ndakuenda kumba kwasekuru sekuru ndo nyaya ndinayo ndakakanganisa mashoko angu aya ndakaitisa nyaya ndasingazivi saka nditokumbira ndimudino ndiregerere ndakangozi kupupura kwako ndokudini kuregerwa kwako saka sekuru vakabva azoti ndazvizwa unofanira kuenda kwani sezvo nyaya yamudariro unofanira kuenda kwamama kopupure nekuti wakataura nyaya iyi pane chi pachita chivanhu wakawanda saka nhau iripo unofanira kungozviendera pachizvako shuwa musi wa5 kwakune dare racho anobasa kuya kuno ndandashama kubva ipo paundo pandakazoona nasekuru kuendesa munhu ndo nhau iripo urudiwa kwamambo kanhau yakauya kumba kwedu chidini kuchitaura shuwa mambo nditokumbira uregerero kumbiwa nasekuru taura murumbiro nasekuru ndo nhau iripo muromo wakataura kuti chii muromo wandakataura ndewekuti mhepo iyoyo wanasekuru undibatsira ndimbatsira pamforo ine ndinoitwa Elijah Matuti uyu muzaya mwana wemuzukuru wedu baba wake muzukuru Matuti saka panyaya yarikutaura iyi yekuti kupupura kuti wainunudzira gomo saka manunudzira akaita mudare rashesa umani wakashohwa ngevanhu wese wangoi iye wakati imi muruti mukoma wangu wakauraya sekuru haine ndirurambirana nazvo saka inini ndiri kuti mhosva yacho mhepo yasekuru kana mukoma akauraya uyu sekuru mhepo yasekuru yacho ngaive pandiri saka adaro if I'm not mistaken
iyena tandobva padarepo pa hakunopera 2 weeks kanoti mwedzi first born yake bva zvadaro takachovha nguva dare rakaitwa muna 2017 takachovha nguva tichobva nguva nyaya dzarutsanangura urudzadadzana nyaya dzarutsanangura kuti ndakazodai ndizoda shuwa waisangana nematambudziko ekuti wanzi akaita mari yaingoperera mundau zvadaro iyena haasi kunyatsa kutsanangura ba kuti ndakafamba so ndichitaurirwa kuzi uri kubata tudoko instead yekuti ataure zvese kuitira kuti mufi aone chane rekumubatsira. Saka iyena uyu wakazotouya kumba kwangu aitaura sekuru inini ndatsva chipsire muzara akati sekuru nyaya zviro nezwana iya handisi kuraraba first mumba mangu ini bedroom mangu ini makapinda nyuchi ndapinda nyuchi ndakazodzidzinga ngemoto dzakatobuda hadzi dzaabuda asi ndakazofamba muzviprofiti kumachechi kwangoenda aitaurwa kuzi iwewe ndiwe wakakumbira here saka ndizvo zvawakakumbira izvi therefore the way yekundoti zvinhu izvi zvifambe mushi iwe sekukumbira kwawakaita kubatsira kuti ngotoita ngekuti munhu uyo haabvi pauri bangoti wakamukumbira kutobva kwauri iwe iye munhu wacho ena uchakuripisa kuti uzodzidzise newamwe wasara kumba kuti hazviitwi bakununudzira munhu usikaziyi mushure mezvo ndiko kuzo atsanangura kuti wakazouya aibva ataura nyaya dzake dzidzidzo ndikati ashamwari wonanga iwe wakadaidzira paruzhinji ukati iwewe mhepo yasekuru dhanieri yatoti ngaive kwandiri ngoti ndirinyepera mukoma wangu therefore iwewe unofanirwa kuenda nyaya yako mambo mutasi iwewe unofanirwa kuenda woripupurira pamberi pamambo mutasi ndindakamutaurira kudaro asi wei yake yangaruti pamweidi ndichandoti handabizwa asikaziva munhu mufi handigamishiri mhepo yemunhu mufi kuti yaperayo ingopedzwa ndiye mufi wacho ndisikakanganisiba iyena unotoziva iye unotoziva hande zvese zvakataurira maifamba macho inini muruti here mufi ari kumanifesta through ipopa ndipo ndikugutsikana ndizvo because iwewo mawakazofamba wakazi chii inini ndakataurwa ndauti kutaura kwawakaita une bvuri raunaro zvinoti kuti zvese chakanaka chinobva chabuda peuri unoshaisa mukana chakanaka ndo pane nyaya yemufi haunambomudziwa nyaya yemufi ka munoona kutaurwa inotaurwa kuti musha medu mune ngozi yemunhu inototaurwa inototaurwa saka tiri kuti here mukoma wako wakauraya mukoma zvati mukoma wangu ndakabona zuva asitombowirana ma ndikototi pane nyaya iyoyi yachona ndikatoti nditomupowo kuti puma nyaya muri kuiona sei asitanya tombowirana ndiye munhu ataitofambidzana zvakanaka but zvese atowengana zvisikatomboitiwa unototi pampangu sasvike kudai ndibatsire pamusoro ndimbobatsire murume ini ndiri kuona kuti murume uyu ungoteerwa ngekuti isisu tabva kunoku tasvika kusouth africa mukoma wake uyu nemunin'ina wasanjezerawo ndiyo waigara nemunhu wakadzakatika uyu waigara namamombe nzvimbo inonzi itswata isu tichigara memakato pamwe chete munhu wakadzakatika saka isisu tabva kumba tasvika pagiraundi kuti chipe mukoma tsamba iyo tatapiwa ngewamai wacho kuti mungozopa mukoma tsamba ndipo tiuzwa kuti munhu uyu wakasoenda kumbatsi ndanyatoti kumba ndiko ndondobva ndabva pamusangano pawo ndiko ndiri kubva ini nekumba saka chitiko ichi wakomana waripi wakomana taibvunza ngekuti inini neuyo neuyu tiri vanhu vearea imwe yebangarwa wamwene wongogara unaone zindo saka ndaibvunza wamwe wangu plus kukama kwedu baba wangu muzukuru ndatoti uyu
uyu amusi baba wake muzukuru yatoti saka ndiri kubvunza ndakangobata hama dzangu kuti mukomana anga wauye tizwe chitiko chiti kuti tikuzi mukomana wakaenda kumba akudini akuna kapurasiti hama dzepatuzi iye mukomana uruziye une nyaya yekutera uyu ndiye wakatoundwa ndiye nyakutsakatika kubasa kuenda kuSouth Africa takatoenda zuva rimwe ndaendeswa ngomwe ndikuita basa rangu uyu atupa mukoma wake ngemunhu wakatsakatika tima taenda kugara mumba momwe tisatasiplita pa saka nyaya chinhu takuchibvunza kuti mukomana waripizve ngauye tizwe chitiko chimwe taita tega tobva kumba munhu wakasimuka sei right uyu humba tapita kwabva taura ndipo kwatsika nguranga siri bongo to sawa imusarwa muri kubvunza nyaya ya munhu kwazi hakuna kumbasi ukubona kwasuka mbatsi katsika kaita kumba mamupha muri katopa ndipa msaka saka ndofunga uri kumba azikise airtime mudini mufoni takapata fona ipi kumba tafona kumba patazori munhu wakudini hakuna hey topata dzoka takaiwa nyaya dzayani uri munhu wakadai ngatichidaidze mukoma ya uyu nemunina uyu waigara mumba mumwemo pawakasara ipi kusafari ngiri ndataura kuti wane mukoma wangu wandibvise munyaya yekuti pamwe pane zvininoziva asi ndingototora chokwadi pamiri chakaita ndakabva ndafona mumba meawa ndimo maigara wakomunun'una weuyu umwe wakungoruzi wabva paitsakatika munhu aizi watama wakanga waenda kumba kweuyu maigara namamombe wakabva munomuya ndiwaigara kuleswata reke kwachipfuno di warume uyai kuno kune chitiko chikuno kuti mukoma haasi kuonekapa saka uye tizwe tiri papi tiri pamwe right wakubana kubva kuti kumburinei ndikati aiwa imbudzokai kumba kuno muri kuona wakubana wayo wakati tikudini tiri kuya ani madhipatimenti ekuti one bocha chipinge inonga kukasika uto anyawazwa chitiko chichikubva kuti chivadidini wochitozana muri wandiwani bambutapatapati ndozvakaitiko kasimuka panapa asi uri kuri kubva mumba kuti kwazi munhu akuna kuti itsamba yaonero paibe kumba kwacho saka utafona kwazi munhu akudini akuna wakomana waya warutu waya mukoma uyu nemuning'ina weuyu kuda kuchati contact after 3 days phone yakataka kuti not available phone not through zvadidini wakomana wakabva futi kumba uyu namamombe waibva kuti uya kumba kuno avanozoatenda chitiko chipi ichiba munuzwa saka mutatiukweshera tunga tumarana payapatupa mapwenzi payapaya tatiri kuti tinetsokubudisa semajekera akaita zviro ine handisi kuti haana kuuraya ende handi munhu musiri kuti hasakauraya asi chitiko cho chakadivhiringidza tese tatiri pakuru kuti awa watomirira dambudziko nekudhoneta mari inopinda mapurisa kuoneripota asi awa tingogara nawo kumba kumweyo ende ihama dziri very close haana kuatenda chitiko ichi watomhanya zvekuenda kumba kuchiita kriplesiwe septime kuti pakatikatika netoti apa chitoina wasvika mberi kubva wazwa kuti ndonyaitika poto yaipifu kumba zvingorewei saka zvakuchitaurika manje nemuoneranga kuita watongi pamberi pekuongorora nyaya wakatanga kuona mune mbonje kuti apa pane mbonje apa pane mbonje uyu ndipakachizouya koununutsira manje mukoma wake uya ngoti tatotora nyaya iyoyo hama dzake dzabva dzabata mukomana waya munhu kuti achimwa uya wanyatsotaura wakauraya sikutaurako kuti ubata mukoma wake uyu right uyu ndipakachizoenda kununutsira manje kuti murunyepera mukoma wani wangu isu tanga tiri kumba mambo asi chitiko chotakaona chakatinetsa saka takazotofonera kubata umba yawo anenge atotora nyati kuti kurumidzi yakuuya muone tiri kuita kuti ndiwo here ndeaction yakaitika pasina chitakaona asi by action pane mufungiro umwe takadini takaita ndiwo wakuti muno mutikapinda muno zvingonga takaengana handi kuengana kutaura chopandi kuti uyu anga aripo right uyu mukomana uyu anga ariyo kuarea pake asi anga asikagari nenatotiva uyu waigara nenatoti muning'ina wake uyu nemukoma weuyu ndiwo waiti pakusenza waisenza futi waisingasenza ndipo paninesa muning'ina wake wakafa uyu mukoma wake takatobva ndoendesa masamoni tabatari makaita asi zvatonenetswa kuti tashumira yokufa mutatisi uriyo mamo tukomana kusvika rini pamusoro
noitwa pamusoro noitwa Sipasi Nyatoti. Pane spika wabva kutaura apo une zviitiko zvaakaitawo iyeyu. Tine wakafa wekutanga anzi Solomon Njesera, akafa maringe nemhosva yekuuraya Nyatoti. Saruwaka akaenda mazuva akurwara maningi mumba, akadaidzana naMufakosi, akadaidzana naSolo, akaenda kuona kuna Solo wanga abva kufa. Solo ndiye anga abva kufa ipapo. Saka akaenda Saruwaka akaiti ndinoziva inini ndege tione mufi. Akabudisa vanhu asati atofa, akabudisa vanhu pamba kuti budai ndinoda kutaura naye. Nyaya yakazozikanwa kutaura uye panze penawanenge kuti panze pemba kuti iwe nyaya iyi ifauri wai Saruwaka iyi ifauri wai. Saka uyu zvechu wakabva afana kumira ndiyo nyaya yari kwedza kuuya kohwandisa iye nauye wacho. Toka tachitora pane overwhelming evidence nemanyepo akabuda pane Mufakosi. Mufakosi wakati aisaweyo, asi uyu Saruwaka akazobudisa kuti aiweyo because akazoodhari Thomas Mamombe kuti aibatsiri pabasa. Meaning to say dari rekutanga iri akanyepera dari rero. Izvozvo akunyatsozva kuti kuti auye kunoku wakuziva kuti pamwe ungagona kubatwa nemhosva, saka abva takauya ndati Thomas Mambe wakabudisa kuti Amos Mufakosi wakadini aiweyo. Kuibva kwauya dzadhavani wakabudisa kuti kuti waiweyo Saruwaka. These two wakataura kuti wanga ariyo asi vainye pamanje, ndosaka asina kuuya. Uyu azouya uyu nyaya yake ndiye kwashe Sahumani aisawe South Africa, asi une ma-activities ayaenda namukoma because he is the best trusted nani naAmos Mufakosi. Waifamba waichida kutsindira waitsindira senge kuna namapingo ndiko mai waibuda yenda ikoko. Saka padaro ndosaka akamaundwa by this spirit. Wabuyoya kana Njesera chatoria ava auya ika uyu atisotoziva kuti uyu Kenneth Njesera anobvuma uko asvikirwa nezvo zvakamubata aikumbira ruregerero. Waita drama rekuti zvaita kuwaichera zvemanhingirikino zvavo zvemabhabha zvaita izvozvo aikumbira ruregerero ndiregererewo, asi ndasinowa kuuya kuti aita kuti hazvizi. Uye Njesera uriapo angapo about 3 days akarara ariko. Apa anonunhwa kuti abudise information obva atanga kuramba. Ndosaka paya takati totoda vanotibatsirawo kuno. Ndaibvuma inini ndakagara kuti 3 days ndati inini kundobvumira chingachitotaura ndakaandazi sei muchikubvumira zvemusingazivi. ndakanga ndisitomboziva kuti ipi ndibaba ndakarwara ndasimboziva kuti kuenda kundofamba kwandaita panapa ndasabuda natirioko ndisvike panapa mazoziya sei pamairwara mune zvomaita vanhu vaitonditaura kana munhu vaitoya aitondimusa kana kuti vaendaya kufona asingoti ndiani kana marwarisa munotaurwa nevaya kunokuona ndobhiva ndivangorwara ndasingamboinesa kana
Basi ndio ikitaura. Tuna ndio kwa pano. Mtoto ndasikamuzii chiro munotaurirwa ndowangori ndinotaura mama kuzvipanzira bambo mama kudai mwanga uri kuzviita wachikuchinja mapamba ndicho wari kutaurira wakabvumira chii wakakutaurirai wakataura makabvumira chii waikutaurirai zvamaita wakuti pamairwara makataura kuti ndibatsirira ndarwara nei ndina kutomboziva kuti ngoi ndakandokwafa ngemusoro saka iri mutoda kutaura mamurwara iri muziva mamurwara kana kuti ningi wako wanaonga kutora kuti urwara iri muziva mamurwara imuziva mamurwara zvine relevance kudare kuti vanhu vange kuntaura kurwara asi imamuziva kurwara bandiri kuda ndepekuti pamairwara vanhu vakanyachikutaura kuti pamairwara bambo maiwawata maitaura zvakati taura izvo maitaura maitaurwa newanhu kuti ndozvamaitaura kurwara wakati apo wakamuka wakati kwabatawo kumakuwa kwabatawo wati ndoda sadza nenyama ndizvo wanganditaura kumakuwa kwayabatawo ndizvo wangonditaura hama dzangu ndizvo wakanditaura sadza nenyama basi ndakatoka asiya kwenda kitaura sike inini ndoda baba kuti hapana here akakutaura kuti achakugwarisai mamukuwaota nenyaya dzanyatoti hapana here kuti mamairwara pamukuwawata pesi pamamuka nyatotiwe nyatoti vanaona nyatoti vanababa nehope nyatoti hapana here akamukudza izvo zvekuti wanga uchitaura ngezvenyatoti haunambondisaura hapana akambotaura asi kuti bambo uri kumbira kuti nditaure umbowo wendinoziva panogona handino kuti pane pasarira apo ndiri kumbira kuti unotobatsira kwatikuenda kuti ndibatanisa vakomana apo vataura kuti handiti ndataura kuti ndiri kuti tatine point a nepoint b yataigara saka pagara handisi kuti ndiwo vakomana vakauraya kana kuti handisi kuti wakauraya kana kuti havana kuuraya saka izvo vakaita manje Amosi nemufana wangu ndio vanhu vaigara panzvimbo imwe muri kuona kuti vakomana vasotora panapa uyu uri apa vazi tapatapa nemukoma vamwe vese vamwe vataita vanga zvazvizvivafanda saka ini ndaigara naThomas Mamomo ndiye ndaigara naye asi shamwari chaiyo shamwari chaiyo yaSolomon anga ari Amosi Mfako zvaikabuzi kana moto waitenga wese kana mukaona panogara masitenda apo akatogura kanoti umwe apa zvekuti inini kana musori kuti pane musori akamboswera naAmosi kazvimbotora naAmosi hapana zvimbotora naye asi vakomana apo vakagara apo vakanga vagara vazosara vari vaigara kuya vakazongoita zvekungotsvagawo nzvimbo kuti uko ndatigara ini naAmosi kosi naThomas ndichitati vakuru vanga vari kukoko saka waingotsvagawo basa vakangofarirawo basa kungoti basa kunoku kunga kwakati hakusinyasa kuseenza zvakanaka wakabva wabvoko wakanga wari kwakuya kogara zvakutora mukomana kazokuti kazondiyo wakagara nawo wakazodai ndinonyasa pabude pachena pamwe kuti nhepo dziri kubva here kaizvodini wakauya kwabva wandosvika bva wati hatina kufungidzira kuti vakomana vandogara wandoti hatimboita basa redu tudzoka maini timbori muno kwabva waita basa ravo riya irawaita riya basa irongo vachita vaita basa ravo hatina kungada kubvunzana navo asi nyaya yakaitika manje kuti pane kamwe kadudoko kakaitika pane vakomana vamafambira vaita ava vakabva vataiti munhu kanga vabva kunzvimbo kongawo kanga wada nguva kanga yati bata kamboitaura futi unono
ngongo kana dai ari mafuta kana ufu kana muriwo unocontribute. Saka tomasuya mamondo itakadaidzawo yakaya panapo ya wakadaidzwa ya kuno angataura Thomas wakabva ati ini makomana imi wakomana wakazvipa mari yekuti bhadharai mari zviri kuitawo wamo pane munhu wani aitora mari iyoyo ungarudika pazuva vaibva atora mari. Saka atora pakutora mari paya wakomana wakabva ramba wandodini wandokunya kunya. Saka Thomas ndiye wakataura kuti Thomas akati Thomas akati maitire muri kuita ya ndakazwa kuti makanyudza vanhu kuna vanhu vakanyudza kune kuti akanyudza futi vanhu. Saka ina ndinombobvunza kana ngotibatika kuti inini ndakabvunzana nawo wanga wandotoshana wandori wega wakadaro wandori wega wega. Asi chakazoitika ndichizwa kuti mhepo idzi kuti dzizofambe dzizobate zvekuti inini zvinotaura vanhu vese vane witness kuti ava ndasikagari nawo bana ndaigara pangu ndega handina wambofamba nawo. Asi apo wakanga waribvunza paya ndikati aiwa paine vanhu waindotaura kuti kwamakati ndokuno vanhu vakauraya vanhu ndokwakauraya vanhu. Asi ini handikanyanyazviisa hangu mumusoro bvanyasa kudai basi kuenda kotsvaka ndakaenda kutotsvakawo tikatendera kwazi kuno atiendi kwakati tikatsvaka tikakwira mota tikatendera Limpopo province yese maZimbabwe kuhondivhari kuno takaenda kutsvaka tese vataenda kutsvaka munhu atisina mumona. Right, wazouya wakomana watenderera kuti wauya ndikati mukomana ndiro vanhu vanotaura ndikati wamwe wanongotaura kuti uyu anga ari mufana wangu wenduti Solomon anga ari mwana wababa wangu last born pano ndikati ngoziva kuti vanhu vangototaura wadasi ngoziva Solomon maitiro akaita Solomon ndiyo last born mpaka noyasa muzwa kana kutotasa kana zvakaita kana apa akatofawo futi inini ndini ndakatogara futi mukadzi wacho. Saka handikungoti Solomon kana kubvura mundicheka huku chashaya anga asikadini anga asikakoticha. All right. So okay, gara ini pas. Right. Gara pas bang. Gara. Right. Cigarette itu ya dulu. Anak gue andi. Right. Karena tu dah. Nanti kalau mese discussion lagi mese mulu pun. Ti conclude ya. This weekend muri pun mese. Mari yake kwanza ndishikana nishika. Ayo ndo zileta ngozi. Ukauraya munhu ukaisa padhopa pako peshopu panofaya zvisingaiti. Asi kana wakubhuroka izvi unobhuroka utadza kutenga mapatapata. Kana shop kana mota yake chashaya nyaba. Ndo zileta ngozi. Izwaika unoti there are two things. Because ndosaka kuti we had conclude this thing on Saturday. Because kana matikuda tura machidrega musaka mukata mukuya it means that this week unless kana mukumbira kuti not this week but because I want to conclude this case. Usina kuya Ramba. Ndosaka ndo ayo ndira na ndo ndosaka kuti inini are you free next court nation so 31 that's the that's 24. Saka imimi 2 years or 7. Tite make sure to be so what we conclude on that day. Ayo, don't worry. Don't worry. Namumbo chema. Lumbo kumbira. In short, nyaya yerutsana ngoroni. Ndumbo kumbira. Ndo ndi chichemo changa mochiri. Chichemo changu chiri. Tati babo kuswa safe no conclude nyaya. If it means kuti chatangana 3 makuseri kusvika na 3 manheru tichaita izvo tivhare nyaya yekusiyo. Saka wanga wari kutsipika waya chimhanya yekutsipika 7 asati asvika because musakatsipika before muswa 7 atieta kuita tani yaita nayo muswa 7 kana tukuburisa mungati wenyaya wachabuda wari usara wachadii wachasara babu musadekezi yamusi babu
chimupa ikonvidze kuti amusunuka sauramba apiwa Samuel chii ngekuti zvezvi anditi wakapiwa Samuel pana varume panapa wasudza masimbi wanodza masimbi timaonati panapa tino wakawanda vanotongwa varimo musi pano makamboona pamwe pana majainda takatonga kadzi dzakachena tokutenga dzakachiyonze dzakachena tapedza toti makiya ari kwaruna unonokinurirwa kwaruna ngekuti zvakaita ina uri kupedzwa aiwa imimi kana muda pamuza musauye kuzi wasevheti right ande ngasakana kuzi wasevheti Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,